Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Baba, tinokutenda ipanguva ino Ishe Kristu. Maite enyu Mwari, tinonamata, tinokumbira nyasha. Tinotenda zuva ranhasi Baba ramatipa. Tinotenda Ishe Kristu mukana wamatipa Baba wokuuya kuzoshumira pamberi penyu. Tinotenda Ishe Kristu Baba maita enyu. Tinotenda ndimi Mwari Baba makatirangarira Baba tisati takuzivai. Baba, tinouya pachigaro chemutsa tichikumbira nyasha dzekudenga. Baba maita henyu nguva ino Baba. Tinozvininipisa Baba tichiuya pamberi penyu tichikumbira iro zita renyu Baba. Zita repamusoro pemazita ose. Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Mwari tinokutendai, tinokumbira mweya mutsvene Baba panguva ino. Tinokumbira simba renyu Baba kuti riuye rizotaura nevana venyu. Tinotenda Baba masikati anhasi Baba, madekwani anhasi, mangwanani akanaka Baba kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tinouya Ishe Kristu Baba nemweya wekuzvininipisa, tichikumbira mweya mutsvene Baba kuti uye kuzogara pakati pedu. Mwari maita henyu, tinotenda nyasha dzenyu. Tinokumbira Baba zivo, tikokumbira kucheneswa nemi. Maita henyu Mwari Baba, tinozvininipisa, tinotenda. Mwari samasimba, tinotenda mweya mutsvene. Baba, ndimi makatida mukatirangarira Baba tisati takuzivai. Tinonamata tichikumbira nyasha idzo Ishe Kristu dzamakapa pamweya yedu. Tinotenda Ishe Kristu mweya mutsvene unogara matiri. Tichitendavo Ishe Kristu nyasha dzenyu Baba dzamakawadza. Tinouya Ishe Kristu Baba tichikumbira kuti mutidzidzise Baba pamusoro pomweya wegodo. Mwari tirangarirei, muri Mwari vakatida tisati takuzivai. Mukataura nesu Baba Ishe Kristu pakutanga, uye muri Mwari Baba vachiri kuramba vachitaura nesu panguva ino. Hatisati Baba tava Ishe Kristu tava takachena pamberi penyu, asi tinokumbira kuwanedzwa nemi. Tibetserei Mwari samasimba. Mwari wangu Baba, ndinonamata panguva ino. Tinotenda mweya mutsvene Baba uchatidzidzisa panguva ino. Tinokumbira nyasha dzenyu Baba dzitibetsere. Tibetserei Baba vatinowadzana navo mukati mokurarama kwedu. Tinoziva kuti Baba tinogara Baba Ishe Kristu nevana vamakatipawo pakati penu, asi tinokumbira mweya mutsvene Baba kuti tungamirire. Baba, mununure mutisunungure Ishe Kristu mukati momweya wegodo. Mwari tibetserei Baba. Maite henyu Baba nguva ino. Ndinokutendai Mwari wangu, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Muri Mwari Baba vakatida tisati takuzivai. Baba, achitaurai nesu panguva ino Baba. Tinokumbira iro simba ramakazodza panyama yedu, kuti Ishe Kristu Baba richiuya richitaura nesu. Zadzisai Baba mashoko enyu kubva pakutanga. Tinokumbira nyasha dzedenga Baba. Baba, tibetserei tibude mukati memweya wegodo. Mweya Ishe Kristu wokusungika kana tichinge taona Baba zvakanaka zvinoitwa nevamwe vana vamakabara, hama dzedu, shamwari dzedu, vangava Ishe Kristu Baba kana vatinonyengetera navo kana vatinonamata navo. Mwari tibetserei Baba. Bvisai mweya uyo Baba wokubatikana mukati momwoyo yedu. Muise mweya mutsvene Baba unofanira kugara matiri. Mwari samasimba tinotenda. Muri Mwari Baba vakatirangarira Baba tiri vatadzi. Tinodzoka pachigaro chemutsa Baba tichikumbira simba renyu. Tigonerei Mwari wangu. Maita henyu Baba, tinonamata mweya mutsvene. Zita renyu Baba ngarive rinotaura kwatiri. Mweya mutsvene ngavo unokurukura nesu Baba. Mutibetsere zvose zvatinotaura Baba zvive zvinobuda nekuwadzana kwerudo. Tinokumbira nyasha Ishe Kristu kuti patinonyengetera basa ratinoshumira Baba pasava Baba nevadzivisi, asi kuti mutibetsere Baba muve munotivandudza. Mwari wangu maita henyu. Mweya mutsvene tinotenda. Mwari chitibetserai, betserai vana venyu zvose zvavanoita Baba. Baba vatungamirirei. Mwari tinonamata, tinokumbira mweya mutsvene. Ivai nesu Baba, zvatinoita nezvatinoshumira nezvatinotaura Baba ngazvive zvinobva pakadzikadzika pemwoyo nerudo. Zvisava zvinobatwa Baba nemweya wegodo. Mweya Baba unosundiwa newakaipa kuti ubata vana venyu. Mwari tinokutendai. Mwari samasimba ndinonamata. Ndinokumbira nyasha idzi Baba kuti dziuye mukati mokurarama kwedu. Mwari maita henyu. Kudziwai Ishe Kristu, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Mbiri Baba ngaidzokere kumusoro kwamuri. Tirangarirei Baba patinenge tichifamba
zvatinotaura baba nezvatinokurukura baba zvive zvinobva pakuda rudo kuve matiri baba. Rangarira Ishe Kristu baba murume anonzi Hezekaya kuna madzimambo vokutanga chapter 20 pavhesi ya 12 kusvika pavhesi ya 19 akoka varume vakanga vabva kudunhu reBhabhironi akavaisa mukati meimba yaMwari yemukati akati uyai muone zvishongo zvebasa raMwari zvandakaropafadzwa nazvo naMwari, asingazivi kuti baba waitora vanhu vakanga vaine mweya baba wokuzouya vachizotapa vana veIsraeri achivaisa munyika yeutapwa. Baba tirangarirei, tinouya pamberi penyu tichikumbira nyasha dzekudenga baba, chizarurai mweya mutsvene uye unotitungamirira wakaipa kuti ashayiwe simba, nekuti muri Mwari makatida, muri Mwari vanotirangarira. Mweya mutsvene makanaka, ndinokutendai, ndinonamatira simba renyu Ishe Kristu. Tirangarirei baba, mweya mutsvene chititungamirirai. Ndimi munoona baba, ndimi munotarisa patinofamba, ivai nesu Ishe Kristu. Tirangarirei baba, tiri vana venyu baba vamakada, fambai nesu Ishe Kristu. Rambai muinesu, ropafadzai nyama yedu, ropafadzai mweya yedu, ropafadzai Ishe Kristu baba kana rudzi rwedu, ropafadzai Ishe Kristu kana iro simba ramakazodza. Mwari makanaka, ndinokumbira Ishe Kristu mweya wegodo baba ndiwo wandinonamatira panguva ino. Mweya wegodo ngaubude pakati pevana venyu, mweya Ishe Kristu wakaipa, mweya wekugodoka. Ndinotaura mweya mutsvene kuti uve unouya unorapa vana venyu. Mwari tirangarirei, simba remweya mutsvene ngarive ritibetsere. Simba baba ari kutaura nesu baba ngarive ritaure nesu. Imi Mwari ndimi makatida mukatirangarira, pakusaziva baba mukatidana mukatita vana venyu. Mwari makanaka, Mwari samasimba ndinonamata. Hei prodinai shedidai shedipredike teisa predikai lei shedikodis de predinai list kodi de predinai. Mwari tibatsirei, isai vakaropafadzwa nemi baba vasanangurwa vedenga pamberi Ishe Kristu pedu. Tive baba tinowadzana nemweya mutsvene, visai wakaipa pamberi pedu, visai ane mweya wegodo baba murapei nemweya mutsvene. Baba makanaka, baba tinoziva kuti hapana chikuru pamuri baba, tinoziva kuti mweya mutsvene unogara nesu. Mwari makanaka baba, kudziwai mbiri kumusoro kudenga. Ndinokutendai baba, shivai nesu patichanzwa shoko renyu baba, tichanzwa kutaura kwenyu baba. Tirangarirei mweya mutsvene maita yenyu, taurai nesu mbiri kumusoro kudenga. Rugare ngaruwanikwe panyika baba, tinokutendai mbiri kusere kudenga. Haleluya. Ndinokutendai mama, masikati akanaka. Masikati akanaka apostol, maswera sei? Taswera kana maswera sei weimini? Maswera zvakanaka apostol. Maswera sei vana veDACC kwose kwamuri kumativi mana enyika? Nemi vatele tinokukwazisai muzita raJesu, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Now toda kuti bate nyaya muri kunzwa iri kuimbwa ne mwana wangu Mathias Mary, vana nepamazera nekuti vaona sevana zino irema mweya wegodo. Dai Mwari vanga vatibatsira, vatitira zvakanaka, vatikundisa tadzidza chidzidzo chakakosha pamberi paMwari, uye Mwari wamene atitire zvakanaka. Haleluya, amen. Ndinoda kutenda Mwari, ndigotenda mweya mutsvene, ndigotenda simba ravo ratinofamba matiri, ndigotenda iro simba ravakazodza mukati mevana venyu, ivo vana vaMwari vakadiwa naMwari, iye wamene ane simba rekupedzisa uye ane simba rekuropafadza. Haleluya, haleluya, haleluya. So ndoda kutenda mai panguva ino, ndoda kutenda ivo Mwari vatigonesa, vatipa mukana uno. Tine nguva duku yatoda kuti bate mashoko makuru kwazvo, mashoko anofanira kuti atindise kuna Mwari, atidzose pamberi paMwari. Mwari wamene ave anotinunura, ave anotibetsera, tive tinodzidza zvidzidzo zvakakwana mukati mekurarama kwedu. Now tanga tichibata pamusoro pemweya wechifeve kana kuti mweya woufeve. Zuro patakaparidza, tikaparidza pamusoro murume anonzi Samson naDherera. Haleluya. Mukadzi waakanopinda chifeve. Takaiverenga ndima iyoyo kuna Vatongi chapter 16 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 31 pamusoro pemurume akachinjwa mweya nekusada kutevera Mwari, afunga kuti chifambi kana kuti mahure ndo vanogona kumubetsera, izvi haana kuziva kuti wanyudzwa. Haleluya, haleluya. So toda kutenda Mwari. Haleluya mama, amen. So toda kutenda Mwari vamene ivo vatipa mukana uno wokuti uye tinodzoka pamberi pavo tichidzidziswa mashoko anotisa kudenga, uye simba ravo romene rive rinotaura kwatiri. Haleluya. So toda kutenda Mwari, ivo vanotigonesa,
tigotenda zvikurusisa vose vachanzwa shoko iri rinovaisa kudenga uye shoko reruponeso, shoko raMwari. Haleluya. So toda kuti Mwari vatibetsere. Toda kubata nhasi pamusoro pemurume anonzi iye Josefa. Now murume uyu ane nhoroondo yatakamboparidza pamusoro pechisote pehope dzake, tikataura pamusoro pesimba raMwari, uye tikaparidza futi zvakare pamusoro pemweya weufeve, pamusoro pemurume anonzi Josefa. Ane dzidziso dzakakura kwazvo dzaanadzo dzinodzika mukati menyama dzedu uye dzichitipa kururamiswa navo ivo Mwari. Tikabata pamusoro pekurangarirwa kwaakaitwa naMwari, Mwari wamene akamira naye akamuita mutsvene kwazvo uye akagona kufamba naye. Haleluya. So ndoda kuti Mwari vatigonese, vatitie zvakanaka. Now nhoroondo yamamuchinzwa yata tichibata yanga ichiridzwa kana kuti yanga ichiimbwa nemwana wangu uyu anonzi Mesias Mere. Now mwana muduku kwazvo anoimba, ndinomufarira kwazvo nekuti anoimba nziyo dzinotiseredza pedyo naMwari uye nziyo dzinoita kuti Mwari vamene vagare vari patiri, nekuti vavariro yedu yekuti ive tinoramba tichidzidzisana shoko raMwari kudai ndezvekuti dai mweya wamene ivo Kristu Jesu vagona kutaura nemi uye vakuitai vatsvene kwazvo uye vakurangarirai magona kumira navo uye vaite nyasha dzavo dzive dzinogara nekusingaperi uye vazendame pamusoro penyama yenyu. Haleluya. So ruyongwa rwangu chiimbwa uru tinohuwana kubva kuna 2 Kings, kureva kuti madzimambo vechipiri chapter 20. Now indima yakanaka kwazvo, indima inotaura pamusoro pemurume anonzi Hezekaya. Now Hezekaya ndiani? Hezekaya mwana wakanga ari muropafadzwi, akanga apuwa nyasha naMwari uye Mwari varopafadza vakati kwauri wewe ndichaisa nyasha pamusoro pako uye nyasha dzichagara pauri. Haleluya. Ndinokuchingamidzai chaizvo mwana wamai vangu Tinos Mamutecheteni, ndinokuchingamidzai yanga yava nguva refu chaizvo. Nhasi tiri kutaura pamusoro pegodo, mweya wegodo. Dai Mwari vanga vakuitirai vatsvene kwazvo, vakugonesai dzidziso dzekudenga dzapinda mamuri. Saka tiri kuti isusu murume anonzi Hezekaya murume wakaropafadzwa naMwari uye murume wakapuwa simba rekuti iye ava anotonga, ave anopuwa umambo kuti ugare paari. Now mukabva kumusoro uku munohwa Abrahama kuti Abrahama anobara Isaac, Isaac obara Jacobo, Jacobo obara vana vake 12 kubva kuna Ruben, Simeon, Levi, Judah, Gad, Dan, Naftali, Isaac, Zabulon, Asher, Joseph na Benjamin 12. But pane wechina panozobuda mapatya Perezi na Zera. Now pana Perezi na Zera nemukadzi anonzi Tama. Perezi na Zera vozobara Hezron, Ram, Aminebad, Salmon, Aminebad, Nashon, Salmon, Boaz ndozobereka Obedi na Rute anova iye akanga achiuya achibetsera kukohwa gorosi kana kuti kukohwa yavaiti bheri. Haleluya. Nguva yavairima zvirima. Now panozoberekwa Obedi anozobereka murume anonzi Jesi ndo baba vaDhavhidha. Ndo 10 ndo 14. Now kubva pana Dhavhidhi wobereka Solomon wobereka mwana wake Rehoboam obereka mwana wake Abijah obereka mwana wake Asa obereka mwana wake Jehoshaphat, Uzia obereka mwana wake Jotam ozobereka mwana wake Ahaz ozobereka mwana wake Hezekaya. Ndio patiri kutaura nezvapo. Hezekaya obereka mwana wake Manasa, Amon, Josiah, Jeconiah. Ndipo vanozotonga vakuenda kuBhabhiloni. Now iyo nhau yanga ichiimbwa iyo kune madzimambo chapter 2 kubva verse ya 20. Chapter 2 pavhesi ya 20 kubva pavhesi ya 12 kusvika pavhesi ya 20. Inhoroondo yemurume anonzi iye Hezekaya wanda ndichikuverengera iwe wakauya the 26th generation panguva yatiri kutaura pamusoro pesimba raMwari. Hallelujah. Paul Oscar Bushan, come in the evening tonight. Right now I'm preaching in Shona. Come in the evening later around 21 hours I'll be preaching in English. Hallelujah. For now I'm taking this in Shona. Hallelujah. I want you to come every other time that I invite you. I don't see you, my brother. Come. So nyaya tikutaura nezvayo inyaya yemweya wakaipa, mweya wegodo, the spirit of jealous. I'll be preaching it in the evening. The spirit of jealous. Don't go away. Come and join us, brother Tabo Oscar Poshan, my reverend and most feared angel of the Holy One,
mutumwa wakatumwa kuti auye kuzopa shoko raMwari pano padenga. So tiri kutaura pamusoro pemurume anonzi Hezekaya. Now Hezekaya wakaita zvinoshamisa, akapuwa simba naMwari. Now simba raakapuwa ranga riri kutonga, but ari pakati pekutonga pokuyangunotsanangura kuti iye ane vanhu vakauya vakamushanyira. Vashanya vakauya vaine mweya wokuuya kuda kuzosona, kana kuti kuuya vachida kuzoona kuti chii chinoitika mukati meimba yemuranda waMwari. Hallelujah. Anonzi Hezekaya. Vakanga vabva kunyika yeBhabhironi. Ndosaka ndakupai generation 28 generations kubva kuna Abraham kusvika kuna Joachim. Now vachiuya vanga vaine donzo kana kuti chinangwa chekuuya kuzosona. Hallelujah. Ndotoshamisika newewe mwana wangu unouya iwe spina. Hauti mamuka sei, hauti makwira sei. Izvo zvose izvo ndoshaya kuti ndinozviitire ini. No, zvose izvozvo toda kudzidzisana nhasi pamusoro pemweya wegodo. Handidi kuti uite semunhu asingazivi. Ndoda kuti umire pana Mwari. Mwari vakuitei vachene kwazvo. Haufaniri kuramba uchiparadzirwa mharidzo every time but echitaura. Uyai muwe shoko raMwari. Uye kana shoko raMwari chiti hatimutsane tive nerudo nemabasa akanaka. Zvinodudzirwa nemi vana muchimhorosa vabereki. Hatidi kuti muve munopinda mukati menduru inovava. Hallelujah, hallelujah. Chero baba vakavhunziwa, chero vakasapindura, vane nguva yavanoziva yavachakupindura, kwete kungonyarara. Hallelujah. So Mwari ngavatibetsere. Toda kuti Mwari vatiite vachene kwazvo. Uye tibve tadzidza mweya wegodo. Ndo wabata vanhu vakawanda. Na mweya wegodo, mweya unobata vanhu vamwe vasingatozivi so. Nekuti chinonzi godo kubatikana mukati memoyo wako nezvakanaka zvinoitwa noumwe, iwe wova nekugwadziwa nazvo. Ndo ronzi godo. Kubatikana pamoyo wako chaiwo chaiwo nezvakanaka zvinoitwa nemumwe, iwe wova nekugwadziwa nazvo. Zvoita kuti vanhu voshayiwa kuti ko wanetsika nei, nokuti godo rinogona kudokuuraya. Nokuti mweya it's a spirit. Now mweya uyoyo unoda kuti Mwari vabudise mukati mevana vavo. Saka zvose izvo anozviita ndo Mwari, haikona munhu. Mwari ndo voga vanogona kukubetsera kuti ubude mukati megodo. Nokuti ndo rinoita kuti ribate vanhu vakawanda chaizvo vachipinda mukati menduru dzinovava. Now mukaverenga mabasa avapostori chapter 8 kubva pavhesi ya22 inotaura pamusoro pemurume akanga ari n'anga wainzi Simeoni, muvuki wakanga achirova hakata achishopera sikiro kuna Isaya. Takaipupura nyaya kana vakati kwamuri, indai munovhunzira kun'anga nevavuki vanorira nekuita zevesere. Ko vanhu vangu vangaenda kundobvunzira kune vakafa here pamusoro pevapenyu. So nhau yatoda kunzwa nhasi inhau yemweya wegodo. Iyo ndo inonetsa manjeyo, ende ikakubata so unogona kutoshayiwa kuti ndodla here kana kuti handidli. Munhu anogona kushayiwa kudla chaiwo chikafu, anotoguta nenyaya yekugwadziwa nechakanaka chaitwa neumwe munhu, nekuti iye haana kana kuti atadza kuchiita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Zvose izvozvo. Now godo rinowanzowanikwa zvikurusa mumhuri. Vekuzvagwa navo ndio vakaipa kwazvo. Vatogwa vazhinji vangagona havo kutambudzika newe, asi bhuku yangu inotsanangura kuna Johani chapter 4 pavhesi ya44 kuti zviro kwazvo muprofita hafi vakakudziwa neveimba yake uye nevenharaunda yake. Ndo godo iroro. Ivo Mwari ndo vakazva vakatopupura vatoona kuti zvinonetsa kuti vanhu vagamuchire mweya mutsvene. Zvoita kuti mweya uyo unonzi wegodo ubate vanhu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nekuti mukaenda kuna mabasa apostori ananjira kukotera chapter 8 kubva pavhesi ya22 pane murume wakatoita godo, aona zvakanaka zvakanga zvoitiwa naPeter naJohani nanaFiripi. Aona mweya ichibudisiwa, so mweya yakaipa ichibudisiwa. Iye ndokuona kuti simba iri riri kubudisiwa iri naro ndaridavo ini. Now akaita godo nazvo, ruchiva. Ndio natoti godo ruchiva. So munhu anoita ruchiva agova munhu wokuti kana akutarira so anogona kutotadza kana kuvata, kana vari vakadzi, kana ada murume wavada, kana mweya uyoyo wabata, anototi iye akawanikwa anofanira kuti adhirise imba yake kuti iye apinde pamunhu ane murume wake. Na mweya wegodo uyo wauraya vanhu vakawanda, zvoita kuti vazhinji vakone kumira pana Mwari. Uye vanhu vazhinji vachayiwe kuti zvino tombetsegwa sei
Now ndatini murume anonzi iye Simeoni Muvuki achitouya achida kukumbira simba raakanga avona ranga richibviswa ukaenda kuna Mabasa Apostle chapter 8 pavhesi ya 18 inotaura kuti zvino Simeoni akanga achiona kuti mweya mutsvene apiwa nokuiswa kwamavoko navapostori akauya kwavari nemari chaiyo achiti ndipeiwo neniwo simba iri kuti wandinenge ndai ndichiisa mavoko pamusoro pake apiwawo mweya mutsvene. Now Petros achiwa izvozvo pavhesi ya 20 anopinda achitiye sirivha yako nendarama ngazviparadzwe nekuti wafunga kutenga chipo chaMwari nemari. Hauna mugove kana chikamu pachinhu ichi nekuti mweya wako hauna kururama pamberi paMwari. Naizvozvo tendeuka pakuipa kwako. Wanoita ruchiva so mweya wegodo. Tendeuka pakuchiva kwako. Wotochinja zvawava izvi. Hauna mugove kana pachinhu ichi nekuti mwoyo wako hauna kururama pamberi paMwari. Naizvozvo tendeuka pakuchiva kwako. Ukumbire kunashe kuti zvimwe ungaregeregwa murangariro womwoyo wako nokuti chinochiva mwoyo godo rinobva pamwoyo ravona so nemeso kana kuti akangowa so munhu kuti zvokwadi vaya vabudirira vava nemari yakawanda. Zvino hapana zvaunogona kuita sesu varanda vaMwari takazodziwa nenyasha dzedenga. Ufumi takatoropafadzwa nedenga nokuti takaziva kukumbira tikaziva vanopa uye tikagona kukumbira tikaziva makumbiriro kwete kuteve kwete kun'anga asi kuna Jehovha. Vakamuudza vakati kumbira kuna Mwari. Naizvozvo kuti Ishe zvimwe angakuregerera murangariro womwoyo wako nokuti ndinoona kuti wapinda munturi inovava pakusungwa kwokusakarurama. Wanga apinda munturi inovava. Saka kana muchiwana chikutaura pamusoro penyaya yegodo, godo chinhu chinogona kutoisa munhu kuchipatara chaiko kugwara. Mova munhu waita depression wadini richinova godo so kumatambura neiko chichinonetsa kuti inini zvake zvaaita izvi upenyu hwake hwaingoita kuti mwoyo wangu ukanganisike. Handichazivi zvandofanira kuti ndive. Hino nhasi toda kuti ibate ndimai distinctly zvakatsetseka uye zvishoma asi tichabana pamusoro pemurume anonzi Josefa. Haleluya. Josefa murume ane nhoroondo dzakawanda but pane zvakatoitwa kwaari. Now mangwana ndoitopotozichibata pamusoro pemurume anonzi Hezekaya. Tichaibata ndima iyo yemurwe wanga uchirwa nemwana wangu Mathias Mary. Muchaiwa ndima iyo. Zvose zvatichitsanangura izvi kana mukawa nziyo dzinoimbiwa nevanenge vatumwa naMwari kuti imbirai vanhu panenge paine mashoko amofana kunzvera yato discernment muchirungu. Unzvere ubate zvinofanira kuti zvive zvinobatiwa. Mweya wegodo uyo ndiwo wamuraya vanhu vakawanda. Wotoshayiwa kuti ko vanhu vorarama sei. Munhu anoshayiwa chaichai kutouya kutoti uyai mupemberewo neni ndaropafadzwa naMwari nemweya wegodo. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Kutotadza kuuya kuzopembera so kuti ndatenga musha votoita nechivandiso nemweya wegodo. Haachagoni kana munhu kuti aungane nevamwe vanhu kuti mbouyai mufare nini kudai. Wotoziva kuti pavanongofara ipapo kana vaenda apo zvino kana vakaenda zvavanozondoita vedwe vosvika vondofugama paguva vokanda fodla pasi voenda kuteve voenda kun'anga kuti iye wazvigona sei ndisina kuzvigona. Mweya wegodo ndounounza muroyi ndounounza vanhu kuti vakandire nezvikuru mukati nezvekudya yezopfuwa muzondo. Mweya wegodo unofira zondo so rakabikwa so ugorida ugofunga sokuti nyama iyi ndikaidya zvokwadi ndichanakigwa. Izvo pane waita mweya wegodo, mweya weruchiva. Waitirei izvozvo ini ndisina. Nomwanakomana womunhu chaibata nyaya yegodo vakatogodoka onai kutomuramba kwavakatoita bhuku yangotsana kuti vekwake vakamuramba yanga iri nyaya yegodo kuti iye wazvigona sei. Iye anogozonzi iye akada mwana Mwari. Wadii Mwari kudana isu. Mozisi wakanetsanawo nevarume vakatouyawo hazvanzi yake chaichaiwo nemukoma wake Aaron naMiriam vauya kuna Numbers chapter 12. Mozisi waroora mukadzi muEthiopian akati uyu ndo mukadzi wananzi naMwari nditore nokuti Jethro wanga atora Zipora.
iye akati Mwari handingaregeri mwana wangu kuti agare ari oga, regai ndimutsvagire mudzimai waanofana kuti awane mubetseri wakamufanira yakanga yakanyorwa kuna Genesis chapter 2 verse 8. Mwari vakaona kuti hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, vakamutsvagira mubatsiri akamufanira. Vakaita godo so kuti iwe Mwari vangataura newe here iwe uri oga iwe kuna Numbers chapter 12 baba verse ya 1. Iverenge muchimanya iwe mama kuna nyumeri mungaita chigungwe pana Genesis tichimizike kuverenga nekuchimizika tifambi ndimai toda kuibata distinct zvakatsetseka nhasi hatina nguva yakawanda. Dzidzise vana vavanhu ava vazive chose godo, mweya wegodo. Vakatobvunza so vaine hasha kuti who are you to tell us kuti iwewo waropafadzwa naMwari. Saka unotobata so mweya wegodo. Kana wabata so unotoda nyasha dzaMwari kuti ubude mauri. Kana Mwari vakasakukumbirira uye ivo Mwari vakasakuregerera semakumbirirwa akanga akuitwa kumurume uyo anonzi Simeoni muvuki, vabata godo so. Vabatikana so baba vakati nemari yavanoita vandofunga kana ndikatenga inini simba iri ndingaita mari kwazvo. Navariko pandakaenda kuSouth Africa uku ndichiparidza 2016 ndachiona mai vakanga vafa nemwoyo ndanamatira vakasumuka. Wandanonamatira iye mukadzi wake asumuka ndokutozorifeya vamwe vanhu vakawanda. Iye wacho mukadzi wake anga apona wakaita mweya wegodo. Wadidana zvekuti uyai munamatire murume akanga aine mwoyo wanga wamutambudza, a businessman anonzi Ramatse. Ndonomutawanisa nokuti ndozvaakaitazve. Ko tsamba dzose dzakanyorwa mubhaibheri tikasazikurukura tikasazitaura zvakataurwa naMwari tenge togoite ivo Mwari vachiti kuna Matthew 28 pavhesi ya 20 vadzidzisei kutevera zvose zvandakakurayirai, tarirai ninaimi kusvika kumagumo. Vanga vasingatambi zvose zvavakanyora mumagwara avo vanoda kuti isu tizvidzidze uye tive tinazvo zvive zvine dzidziso inofana kuchinja mweya yedu. Can you say amen mama? Amen. Akaramba murume yeye akati haiwa ndoda kukupai chegumi 10% of what I have. Vanga aine mabhasi 700. Ndikamunamatira ndikanamatira mai vake vaitovuka kuti kana musavukai mukavuka munofa. Havana kuita 3 days mainde kufa. Iye akati izvo zvamunondivudza ugaguzirungano zvinhu zvakaitika zvemurume wandakaenda kunesa mavoko pari akadzikirirwa mwoyo waimugwadza akati achabvisa mabhasi 70. Nawo zvose izvo tikamuudza asati abvisa tikati unonyepa ubvisi. Zvino wandandafamba naye akati right ava musavapa mabhazi iwawo nokuti mari yavo yakawanda. Mweya wegodo anotosutuka anosutuka so munhu kuita sekuti wabikwa waiswa mupoto so agoibva atanga akwata so anozvikwanisa munhu agozvigocha sechibagwe chiya agozvishandura so kuchitsukirira so umwe mweya uchitsukirira kumwe kuchitsvirira so sebagwe raunogosha riya. Mweya wegodo agosvika pakuibva riri godo ende aibva manje ochimirira manje kuti achibviswa pamoto kuti right ndakwana. Zvose izvozvo zvichitoitika zvinowanikwa zvikurusisa muimba kana kuti mudzimba dzamawanikwa. Ndosaka ndakukoterai kuti Jesu Kristu tikaparidza vhangeri rikashayiwa mucherechedzo kana kuti fananidzo yaJesu ingano haisiri vhangeri. Vhangeri inofanira kuwanikwa Jesu kuti iye atise mukugwinya. Vanhu havachagoni kuparidza chaiko chake. Kana akaparidza kunzi anozviita kunge ano iye asika. Iko kutoona kunge adai atoderoso. Nokuti maonera ako iwe ndo zvaatoita uri mweya wegodo. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Now, idzi indima dzanoda kuti muwisise moga uye mubati chimidzikai zvenyu mai verengai zvakatsetseka distinct. Indima dzisahwikwa nevanhu zvakawandisa straight wavapere mudikani kuna Numbers chapter 12 kubva pavhesi ya 1 mungowachete mashoko anozipa. Vatoramba so uri mweya wegodo vakati iwe ndiwe here ungati ungagona kuzviita iwe ko Mwari vadii kutaurawo nesu wati iwe Mwari vanotaura newe woga ko vadiivo kutaura nesu. Isu takada muona Mwari kuti tipupure vhangeri vatoriko chaiwo chaiwo tichitoparidza kudai vanotiita godo kuti indava yei ine mhaka yei achipupura vhangeri tisingagoni kupupura vhangeri. Ototsamwa zvokuti akangowahwira yangu richiparidza kudai so ototiza. Mweya wegodo wakaipa chaizvo kana mumachechi ndo wapusa makereke manje. Numbers chapter 12 Numera chapter 12 kubva pavhesi ya 1 chibisikai mai
Mungu wapamusoro paMiriamu naAroni vataura mashoko akaipa egodo ekunoti iwewe nemhaka Mwari vataura newe. Samuchawa zvichaverengwa rungano kwemufana anonzi Josefa. Why Mwari vangoita newewe? Why vasina kutaura nesu? Na kana godo rabata so wakutotsvaga muroi ende muroi kumuraya daenda chiuraya mweya wegodo. Verengai maizvoni zvishoma shoma zvakanakisisa. Numbers chapter 12 nokuti mweya mutsvene nhasi wakatigara chose. Verengai mai chimisikai Numbers 12 Hey. pavhesi ya 1. hongu mudzimai wangu Shoko Miriamu munorwa namaperembudzi nokuti iye naAroni vakamukira Mozisi. Miriamu anorohwa nemaperembudzi nokuti iye naAroni vanomukira Mozisi. Nokuti vanongomukira Mwari simba chete wotoziva kuti rado vagodo wotozviita kunge iwe uri Mwari. 1 Samuel chapter 15 pavhesi ya 22. Namuzivire kuti mweya wokumukira Mwari simba wangofanana nemweya wokuuka. Utori n'anga so oda kuzvifananidza kunge uri Mwari iwe usiri Mwari, wotoita kunge unogona saMwari iwe usingagoni. Ndo mweya wakawisa diablos kubva kudenga uko. Kuna zvakazarwa chapter 12 pavhesi ya 7 kusvika pavhesi ya 12. Aita godo so Mwari vakati kwete izvi hazvii zvako izvi, akati hamunonyepai ngatobhenja nini panapo, hamungati imimi zvose izvi mungazvigona ini singazvigoni. Akatozviona kunge afanana naMwari nokuti bhuku yangu rinotsanangura kuti iye akanga nechidzidziro chokuti hapana aipinda nekubuda. Mutsindo waaifamba wanga uri mutsindo wemumhanzi kurira so. He was in worshiper waimba. Akabhenja akadhikira akati ndada kupanikira Mwari kwai ngativhote. Akarohwa 2 out of 3 akakanikwa pasi. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Mweya wegodo atopanduka so munopanduka vazhinji so motoona vanenge mafananawo nevanhu vaMwari, mafananawo nezodzo iri pavanhu vaMwari, iwe uchingovawo munhu so. Kana nekurota chaiko unotovata uchidzinganiswa nenyoka nemhwa, uchiwa mukati memakuringwindi, uchisungirwa muhwa so uchiwa. Asi kana wavhangeri roparidzwa kudai wotoita vanenge wonorigona kuriparidza izvo iwe hauna kana vhesi 1 kana 1 yaunoziva. Kana waunogona kutsausa kuti vabve kusina vainde muchiedza hauna kana 1. Bhuku yangu yotsanangura kuna vaTesalonika chapter 4 pavhesi ya 7. Mwari havana kudanira musina asi kuti mutsvene. Anoramba izvo haarambiri munhu asi kuti anorambira Mwari, ivo mweya mutsvene, ivo Mwari wedu. Why can't you say amen? Amen. Vakadeclare murume anonzi Satani akaramba akati izvo munonyepa. Kudenga kukaonekwa chiratidzo chikuru, mukadzi neshato. Kuna zvakazarwa chapter 12 kubva pavhesi ya 7 kuti zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato, shato ikarwa ina vatumwa vayo vakasanduka vakasagona kumira sevanhu vakanga vadamwa naMwari. Nenzvimbo yavo haina kuwanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandikwa pano pasi, iyo nyoka yakare inonzi Diabolos, Satani, munyengeri wenyika yose, wakakandikwa pano panyika navatumwa vayo vakakandikwa pano pasi pamwe chete nayo. Ndikanzwa izwi guru kudenga richiti, zvino ruponeso rwasvika nesimba noushe hwaMwari wedu namambo wedu Kristu Jesu, nokuti mupomeri wehama dzedu wakakandikwa pano pasi, wakapomera pamberi paMwari wedu masikati nevasuku, masikati so nevusiku achivapomera so. Ivavo vakakandiwa pasi naMwari, vakakundiwa neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo vatiri kupupurai. Iye akandiwa pano pasi so, havana kana kuwanikwa nzvimbo yavo kudenga. Saka farai muri kudenga imi munogarako, mune nhamo yeminyika negungwa, nemhaka iyi nekuti mweya wakaipa wakaburikira pano pasi akatsamwa kwazvo, nekuti anoziva kuti nguva yake iduku. Mweya wegodo atopandukira Mwari so kuti vanozviita kunge ivo nemhaka iyi vachiita iyi ndisingagoni. Mweya wokuti umwe munhu anazvo sei iyi ndisina, uye nemhaka iyi vachizviita iyi ndisingagoni.
uye nemhake vakapuwa iyi ndisina kupuwa, uye wai vachitogona kuparidza kudai ini ndisingagoni kuparidza. Anotopinda mujira munhu so kutogwa chaiko chaiko kumukira Mwari simba. Ezekiel chapter 3 pavhesi ya7 kusvika pavhesi ya9. Imba inondimukira simba. Unomukira Mwari simba so negodo so. Unototsamwisana so nemunhu waMwari kunge fanike woone simba. Aiparidza mumwe mwana wangu ari ku South Africa. Otoona sokunge achitaura neni so anotaura kunge fanike anotaura nechikomba chake indina mai vari mumba kudai. Otoita zvake makwikwi nemuranda waMwari. Kutoita fanike takafanana isisa kufanana so. Mweya wegodo. Kuti vanozviti vanogona sei asingagoni ndiani. Ndo panongobva 1 uroi, 2 kuvuka, 3 kuuraya. Na tichabata ndima dzakawanda idzi. Mamwe tikutaura pamusoro pemurume anonzi Hezekaya nevanhu vakanga vauya kuzomema. Tikuzobata pamurume anonzi Samuel, mweya wegodo muchamuwa. Nhasi tikubata pamurume anonzi Josefa. Chimbidzikai zvenyu mai kuna Numbers. Tifambe nendima iyi tikuenda kuna Genesis chapter 37. Batai kuna Numbers. Vananyumira chapter 12 baba verse ya 1. Mama verenga musoro shoko. Miriam anorohwa nemaperembudzi nokuti iye naAaron vakamukira Moses. Unorangwa naMwari sono nyaya yegodo iroro. Nokuti bhuku yangu inosanangura kuti kutongwa zvakunononoka vanakomana vanhu vanosimbirira kuita mabasa asakarurama ugotovenga munhu waMwari so achikuparidzira vhangeri kuti vanoriparidzirei vhangeri iroro. Uchipuwa bhaibheri yacho kuti uparidze kana ne1 vhesi chaiye mauri hauna. Asi chaunacho mauri mweya wegodo chete. Now zvinotangira muchidyiro izvi. Sekuberekwa kwakaita muchiwamai charamba vachiti zvakatangira muchidyiro. Imo mudangaradzo muka. Kwava achitaura kuti dzidzai pamuonde. Kana yave nguva yekukohwa. Kana yave nguva yezhezha. Muti unotunga. Watunga mashizha. Chizivai kuti nguva yakwana. Pakarepo nekugara kweziso. Wamanda ichirya muchamuhwa mukomana nehana dzenyu. Muchamuhwa nemwoyo kwete nezheve. Negodo renyu irori. Motodzidzisiwa so yandai kudzidzisai kuti ko ndakaregereko kuteerera dzidziso yandodzidziswa nevanhu vaMwari nevaranda vaMwari. Chirevo chapter 6. Akaitaura nyaya iyoyo murume anonzi Solomon kuti ndakaregerei kuteerera dzidziso yandaidzidzisiwa. Chirevo chapter 5 baba verse ya 13. Ndakaregereiko kuteerera izwi ravadzidzisi vangu. Uye nekurerekera nzeve yangu kuna vaindirayira. Ndichiregerei kushiwa so shoko richiparidzwa so. Chirevo chapter 5 pavhesi ya 13. Ndakaregerei kuteerera izwi ravaindidzidzisa. Uye vadzidzisi vangu nekusarerekera nzeve yangu kuna vaindirayira. Uchiparidzigwa so guroguro rotozimba kudai. Vazvireverei. Uye vanotaura mashoko aya kuti zvidini. Unofunga kuti ngataura tichanyenyeredza vhesi inotaura chivi chako. Hatinyenyeredzi tsamwa. Ende kana watsamwa unofanira kutendeuka. Tsamwa. Unoita godo so. Nawanda vaya vangu musingagoni kupuwa naMwari nokuti godo rinokuwandirai. Chiwa varume ava kuti vakanga vangopuwa zvishoma nokuti Mwari vanga vatoera kare. Munoerekwa pachikero so mene ufa sin. Munoerekwa so pachikero muonekwa kuti hamuna kukwana. Wakaerwa so mwana waNebhukadhineza Belshaza. Mene ufa kufa sin. Waerwa pachikero ukaonekwa kuti hauna kukwana. Mwari wotoona kuti hauna kukwana. Havakana wakawanikwa vasina kukwana varume ava. Ndivo vekutanga. Tangoti ibate ndima iyi. Tichabata ndima dzemweya yegodo 4 masermons atichabata. Apa tikubata pamusoro paJosefa. Mangwana tichabata pamusoro pemurume anonzi Hezekaya. Tozobata pamurume anonzi Samuel. Tozobata pamurume anonzi Moses. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Verengai zvenyu mai chimbidzikai. Amen. Chimbidzikai zvenyu. Pavhesi 1. Zvino Miriamu naAroni vakapopotera Mozisi nokuda kwomukadzi wake waiva muKushi. Wakanga awana nokuti wakanga wawana mukadzi waiva muKushi. Pavhesi 2. Vakati ko Jehovha vakataura naMozisi iye oga here. Ndo pane nyaya ipapo. Motomukira Mwari simba so kuti ivo vangangoprofita kwamuri here Mwari vachitiparidzai tisingaparidzi. Ko
Jehovha akataura naMozisi iye oga here. Ndozvachawo zvichaitika kumufana anonzi Josepho. Why? Kungotaura newewe wadii kutaura nesu? Zvino Miriam naAroni vakapopotera Moses nokuda kwomukadzi aiva mukushi waibva kuEthiopia uko. Akanga awana. Nokuti akanga awana mukadzi aiva mukushi. Vakati pavhesi ya2, ko Jehovha akataura naMozisi iye oga here? Watoita godoso kuti ko waya asina kutaura nesu? Munomukira Mwari simba so nemweya uyoyo. Ugotoita godoso rakaipa atipombira panyaya yevana, tipobata panyaya yegodo revanhu. Yegodo naMwari tichaibata mangwana. Fambai maichibizikai. Ko haana kutaura nesuwo here? Doa. Jehovha akazvinzwa. Ndo panonetsa chete ipapo. Kana wangotaura kuita godo, ziva kuti Mwari vanenge vachizviona uye vanozviwa. Uye zvaunotofunga izvozvo ndosaka uchiwa mwanakomana womunhu achikota. Vanoita godoso kuna Matthew chapter 12. Tichaibata ndima iyoyo pavhesi ya22. Auya akasumudza bofu yanga iri matsi. No, wanga asingawi ari mbeveve. Ane mweya wesina. Mwari vakauya vakamusunungura. Vakati asiri mwana waDhavhidhi here, asiri mwana waJese here. Watiri kuona ari kuita minana yakadai. Yondopanduka manje vaona kuti iye anozviitirei isi tisingagoni, kuti mwana waDhavhidhi achizviita. Ngatikana vhangeri rikashayiwa Jesu, tikaripupura rikashayiwa referensi yaJesu dzavangano. Kutoita godo naMwari so. Haasiri mwana waJese here uyu, haasiri mwana waDhavhidhi here uyu. Mwari akazvinzwa. Semawiri avakaita iverengei ndima iyoyo mhai. Ngoisai chigumwe ipapo tigobata. Ipapo ingoisai chigumwe ipapo toda kudzoka mangwana kuti Mwari akazvinzwa. Ndo panopera vhesi ya2. Chindai pana Matthew chapter. Muise chigumwe pona kuti mudzokere kukasika. Muite kuna Matthew chapter 12 pavhesi ya22. Mungu wanyede musoro shoko. Muchiita godo so mufunga kuti kana uchiita godo Mwari havazviwi. Uye Mwari havavoni. Vachikuparidzirai so vhangeri kuti budai munduru inovava. Iwonera pawakati tuzurimu. Unotogona kuita godo so kuti handitauri navo. Ndongonyarara so. Nechaunonyarira hautozivi nemweya wako kuti waponeswa kusvika pastage ipi yokuti Mwari vakurangariri. Munoita mapitse so ukaverenga uchawa ndima yekuti Moses wanga ari munhu wakadi. A very soft man. Munhu akanga ari munyoro wanga akanyarara. Ndo womumukira simba Miriam naAroni. Ndo unomukira simba iwe kwauri. Mweya wegodo. Atogoita godo sei nandi iko kutongosindimara moyo. Mweya mkukutu. Se vaFarisi nevaSadhusi chiwa mashoko avo. Tongonyarara titauri navo. Izo tongo ignore. Izo zvose uchiita izvo. Mweya wegodo. Nofunga kuti Mwari pavainyarara vanga vasingazvi vaikona kudavira here nguva iyoyo. Vachitoiti gwagodo so kumuranda wavakazodza. Vari ivo Mwari. Nemunhu waitodla sadza achifanira kuzombowana nguva yekunotumba kugara pachuru ovanda negwenzi kuti azvibetsere. Iwo unofungidza kuti kana nemafoni nemaintaneti nechii votoitira kumukira Mwari simba so kunge fanike makafanana naMwari musina kufanana naMwari. Vakanga votozvifanidza kunge vakafanana naMozisi. Iye Mozisi wakatosiyana navo nekare. Variko vamwe vanotoona kuti takafanana so. Vanongo vaapostoro haiwavo. Vamwe votodana nemazita emadunhuriri watakada mwana wokare. Nimongo mazita atakauri mugwana wokare wotarisa so. Wachitarisa rudzingo kondo gunoda rubetsero futi gwemari yeropafadzo yaupiwa naMwari. Vana venyoka, vana vemhombwe. Mweya wegodo. Matthew chapter 12 kubva pavhesi ya22. Ungo wachete musoro weshoko. Chimizikana mudzimai wako. Mashoko anozipa. Matthew chapter 12 kubva pavhesi ya22. Ungo wamusoro weshoko. Jesu achibudisa mweya wesino. Pavhesi ya22 Jesu anobudisa mweya wesino otodadikwa so. Munodada so vamwe vanhu nenyaya yegodo so. Nokuti godo rine kudada so. Iye anenge achizvida otoona kunge zviri kuitwa nevanhu inyore kutozviita. Pane vamwe vatotanamatira so mweya otobuda wakaipa so. Iye otoona sokuti kana mweya wabuda uyu zvavharana. Nyaya yetoda kuti iverenge ipapa ndima ipapapa. Mweya wegodo. Ndogona kuzviita.
Zakawanda hama dzakawanda dzawa kuti ndakada mwana Mwari. Otodawo kuita fanika anoprofita so kuti chinenge ndikudzozota denga ratiwo zvakati. Mweya wegodo. Anozviti kuda anogona kuprofita, anogona kuparidza, ini ndinogona kuparidza. Chipotipo one scripture kana one sermon yawakaparidza. Vanhu vakati amen. Kwete nokumanikidzwa asi nekuchinjwa mwoyo. Neshoko iroro haana kana one. Asi kana asanganewo uri munhu waMwari, ada kutanga kuparidzira shoko chero. Ndoga ndakanesana kana nevabereki vangu mushoko. Kana ndichitaura ndiri munhu waMwari, teerera. Kawati Deuteronomy achitaura, Deuteronomy chapter 28 kuti kana ukateerera ukanzwa izwi raMwari, zvino unorihwa sei izwi raMwari? Iwe uchimbofunga unoziva Professor Kitsa, Jack of all trades, Master of none. Moziva zvose achizozikamwa hapana. Mweya wegodo. Unoita makwikwiso negodo. Godo rakaipa. Verengai maichipisika zvenyu. Matthew 12. Papa verse ya 22. Famba zvako mukadzi wangu. Shoko. Jesu unobudisa mweya wakaipa nokudadirwa navaFarisi. Ndo zvinoitika izvozvo. Kana watoona watoda mwana Mwari kudai so, godo hariperi muvanhu vasingazivi Mwari uye vasina mweya mutsvene uyo waMwari uyu. Iye atoita zvakanaka zvofanira kutendewa, vanoita godo. Nokuti kutodada kunyaya kuti vaida kuti iye ari kuzviita sei uye anombozviita sei uye anozvigona sei. Nemhakei umwe anacho iyi ndisina. Uye nemhakei akazviwana iyi ndakazvishayiwa. Uye nemhakei iye achiita zvakadai iyi ndisingagoni kuzviita. Uye nemhakei iye ane moti yakadai iyi ndisina. Mweya wegodo. Chimizika zvenyu mai, chimizika tikoenda kundima yedu. Chimizika yandemai. Pavhesi ya 22. Toa. Zvino vakaisa kwaari munhu waiva nemweya wakaipa. 1. Raiva bofu. 2. Nembeveve. 3. Akamuporesa. Wawisei. Zvose izva zvakabata munhu uyu. Mbotarisa bofu so. Waritarisa wohwisa uropo kuti okay, zvariri bofu. Wozoimagina kuti 1 impeveve. Haavoni, haagoni kutaura. Apa ane mweya wakaipa. Unomuvhundutsa so. Jesu vauya kuti vataridze kuti ivo ndiwo Mwari. Vanhu ndopouya votopanduka manje kuita simba rebope rekuti wazviitirei. Otodadigwa so. Nokuti chinoita kuti munhu adade, kudada kuya kuchiva uye inonzi pride. Godo so. Kuzvida so kungefanike iwo unazvo iwo usina. Vachidadira Mwari so, nemadadiro amunoita so vazhinji so. Chamuhwa muranda waMwari akanga adadigwa so. Mweya wegodo. Verengai zvenyu machipisikai. Mbeveve akamuporesa, naizvozvo mbeveve. Naizvozvo zvino vakaisa kwaari munhu aiva nemweya wakaipa, raiva bofu nembeveve, akamuponesa. Naizvozvo handei. Naizvozvo mbeveve yakataura nokuona. Wazviona manje, mbeveve ikataura nokuona. Semaonera mune muchiita nekuhwa zvope muchiita so shoko raMwari kudai so. Chirega ungoona unenge achikubrowsa so wataura so shoko raMwari. Mweya wegodo. Handei mai. Pavhesi ya 23. Vanhu vazhinji vose vakashamiswa vakati. Dowa, vanhu vazhinji vose vakashamiswa pana koma ikoko. Kuna kuti pane zvakaitika vakashamiswa. Isi tichitoona kuti vaishamiswa nezvaitika nesu taigona kutoshamiswa. Vakati pakaitwa koma handei. Vakati ko uya hazi mwanakomana waDhavhidhi here. Yana ndichikuudzai iya. Ndiani kwaari kuzviitawo? Isi tingakona kuzviitawo takabagwawo isi tiri vana vaJudha. Iye anozviita sei ari muJudha? Nokuti shoko ronzi maJudha vana vabuda pana Judha. Saka vaiti iye uyu muJudhawo. Isi tiri maJudha isu. Zvari mwana waDhavhidhi angaita seiko zvakadai isi tingagona kuzviita? Anozviita aniko? Fambai handei mai. Pavhesi ya 24. Zvino vaFarisi vakati vachizvinzwa. Vakati. Munhu uyu haabudise mweya yakaipa asi naBherizabheri, muchinda womweya wakaipa. Wazviona manje. Kana godo rangokubata chete, chaunotanga kuuya kunenera munhu ane chakanaka kuti chakaipa. Munhu aita chakanaka kuti chiro ichi chinoshorwa hachina kunaka kuti chiitwe. Namuchaiwaye murume akanesa nenyaya yegodo kumurume anozisamirwa. Kana watongoona chete une mweya wekuti chinhu chakanaka chaunofanira kuyemura iwe hauchiemuri, iwe uchisora uchiona kuti zvinhu zvakanaka izvi, iwe wotoisa musoro wako
pasi uye muromo wako mumhino wototsaura so uchingungunira seunodya bhonzo remongo wengombe yakagombegwa nokuti unenge uchitya kuti inozopesera yabuda nomumhino nokuti mongo yawo unenge uri muteteka kangotaura chete unodzoka nomumhino wobuda ravadzibwa uchingungunira so nenyaya yegodo vachitaura so vachizvinzwa ndozvotaura bhuku yaMwari. Zvino vaFarisi vakati vachizvinzwa vakati munhu uyu haabudisi here mweya yakaipa asina Bheelzebhubhi muchinda wemweya yakaipa kutoti uyu ndiye sahoho uyu ndio sahoho ava vanondotora ndovoho vanondotora ndokwaanonochera chete parichiwa manje zvino zvaunenge uchita izvozvo negodo rako iroro wakagara wakati tuzurumba mako uchitomukira Mwari simba uchitova nemweya unogwadziwa waona chakanaka. Tichabata ndima dzakawanda handei machimudzikai handei mai pavhesi ya25 zvino Jesu achiziva kufunga kwavo Jesu achiziva kufunga kwavo kwete kuti akazviwa. Saka godo ramunoita rese vazhinji zivei kuti Mwari vanenge vachizviziva zvavo. Ta zvako godo rako ndosaka uchiwa dzimwe nguva vanoprofita isusu kuti ndamuona ndikadona pasi netsoka dzangu ndimunamate iye akati gakudaro ndiri munada pamwe chete newe namata Mwari nekuti hama dzose dzinopupura kupupura kwaJesu nokuti kupupura kwaJesu ndio mweya wekuprofita. Tichitoparidza kudai tine mweya yakawanda yatoona kuti pagodo rakabata godo rakanyatso kupinda kuti ndii muna mai ava uye vanotoda mweya waMwari chaiwo kuti vasungunurwe agodi tikoti iwe unododa Mwari hakuna zvimwe kana ukasagamuchira mweya mutsvene waMwari hatizivi kuti ingakubvisa sei mukati mendiro inovava. Chiti iye ngaaite izvozvo anoda kuti iye manje achaappreciatiwa achitendewa kuti aonekwe kuti shuwa munogona imi ndimi chaivo vanogonesesa mweya wegodo votosora apa no Mwari muchiita godo riya havambotoiti zviya zvokuti vanoziva vanotoziva tosaka watsamba ichiverengwa apa namai. Zvino Jesu achiziva kufunga kwavo akati chikwavari verengai mai akati kwavari ushe humwe nehumwe unozvipesanisa hunoparadzwa. Very good. Neguta kana imba inozvipesanisa haingamiri handei nasataniwo handei pavhesi 26 nasataniwo kana achibusa satani unozvipesanisa ushe hwake uchamira seiko ungamira seiko ushe hwasatani. Imunondiudza kuti kana munhu achiparidza vhangeri kuda iwe woita godo kuti vanoparidzira chii ichi chiparidza kuti vanhu vaende kudenga. Saka iwe godo rauri kuita here ndeyaMwari here kana ndera satani wotoita godo nevhangeri ratoparidza kudai kuti uyai vanhu vaMwari dzokai. Hosea chapter 6 dzokai vanhu vaMwari ndini Mwari akabvambura ndini Mwari achakupodza izvi ndini Mwari akakuchekai ndini Mwari achakurapa izvi kana mazuva 2-3 apfuura ndichakuraramisa izvi. Kana munhu afigwa zviya ingoti kana afigwa zviya woti toda kuzivisa muguva achida kuzivisira maiwe mukadzi wangu wafa kana vani maiwe baba vangu vanga vafa vanga vachidisipa vangavoti handichagoni kuwanikwa nekuti ndava chemberi zvino achagona kupinda pakati pangu ndiani murume kana afa izvo nokuti kufa murau waMwari. Alright, madero kana achema kudero bhuku yangu yotsanangura ichitiwo kana mazuva 2 kana 3 apfuura Mwari vachakupodzai pavakakuvadzai. Mira izveni munhu anogona kuchema kana afigwa so 2-3 days achiramba pasadza so zuva retatu ari kutaura kuti madii maita dete uya wedzera psavi nekuti ndi Mwari vanorapa ndo vari kutaura nguva ino kuti varape godo rako iwe ubve mukati momweya wegodo nokuti unogona kutomukira Mwari simba so ugotopanduka so kuti nemhakei zvakadai zvichiitika isiri kuparidza vhangeri rekuti vanhu vaende kudenga iwe unototsamwa unoda zvako kwete zvaMwari. Now bhuku yangu ichitaura kuna Isaiah chapter 8 pavhesi 20 dzokerai kumurayiro nezvipupuriro kana vasingarevi zvinoreva shoko iri zviro kwazvo havana chiedza chamangwanani. Chiedza chamangwanani ndiani? Ndi Jesu. Nekuti vazhinji vacho ing'anga zvevavuki vanoda zvenyika kwete zvaMwari. Kawa kuna vaGalatia chapter 5 pavhesi 11
kuti nyama nemweya zvinogwisana nekuti zvinoda nyama izvo zvinoda mweya naizvozvo itai zvido zvemweya kwete zvenyama nokuti mubayiro wenyama ndo zvinoti godo, ruchiva, kuvenga, kupomba, umhombwe. No, vose vane upenyu ihwohwo havagoni kuwana nhaka yedenga. Iwe uchiita zvegodo izvi asi nhaka yedenga unoida. Galatians chapter 5 kubva pavhesi ya11 kusvika pavhesi ya13. Godo unorida chaizvo. Saka Mwari vachakurangarira sei uye vachakuisa sei mukati nesungano yavo newe yandakakuparidza kuna vaHebrew chapter 8 kubva pavhesi ya6. Ndakaita sungano nemisungano yekutanga ndichikubudisai munyika yeIjipiti kuti muende munyika yechipikirwa. Vana veIsraeri vachibudiswa munyika yeIjipiti vachiiswa kunyika yeCanaan, figuratively kuti mufananidzo angoita newe uchifana kubva pano panyika uchienda kudenga. Saka sungano yauri kuita naMwari ndeipi iwe uchioma mwoyo kudero uchiva nemweya wakasimba kusindimara mwoyo. Godo chairo chairo. Ina baba vangu vaMwari kumushavataura kuti ini ndine godo rinouraya munhu. Saizvozvo vanokutaura kuti ndine godo rinouraya munhu. Now, kana vachitaura pakuti tiite shungu sevana zvakanaka izvo. But kana zvikazoshanduka zvikasava saizvozvo izvo hatingazivi anotonga ndiMwari. But ndinovaziva nekuda kuti vane rudo nesu kuti tive tinosumukira kuti ita godo rakanaka nokuti ukaverenga uko kuna Deuteronomy chapter 6 pavhesi ya5 kuti usava nevangu vaMwari kunze kwangu ini. Usaisa vangu vaMwari mufananidzo wechiri kudenga chiri pasi kana pasi pemvura. Nemakeni kuti ndiri Mwari ane godo. Now, mucherechedzo wegodo manje une mubayiro wokuuraya. Ukawa Mwari vachiti ndiri Mwari ane godo, ndinoranga zvivi zvevana kumadzibaba vavo kubva kurudzi rwechitatu kusvika rwechina kwevanondivenga ndichiita zvakanaka mazana nezuru zvevanondida. Can you say amen? Amen. Ndo godo rakanaka raMwari. Zvino kana godo Mwari vaita kuti ndinouraya negodo, iwe kana waita godo risiri raMwari wapfekewa nemweya usiri waMwari asi mweya waSatani. Watofunga wokuda kutovuka kuuraya so. Chipizika ima yati pavhesi ya27. Hey! Neni kana ndichibudisa mweya yakaipa naBherizabheri. Doa. Ko vanakomana vanye vanebudisa nani? Wasuisa manje. Saka chinyi? Saka ivo vachava vatongi venyu. Ivo mimi muchitaura nezvenyu mimi kana muchita zvakawanda zveme muchita muchingomhura basa raMwari so. Saka muchitonga naye pachenyu zvenyu. Kana muchiti mimi munhu anoparidza bhuku yaMwari yakanaka kudai. Uye shoko rinokuisai kudenga iwe woita godo pariri. Wotooma mwoyo so kutotsama kuti nemhaka yevazviparidza. Vazvireverei. Dai vanga vanyarara. Vangotaura zvangu kwete zvavo. Na izvi hazvisi zvangu izvi ndezvaMwari. Saka kana waona une mweya uyoyo wokuti unochinja zvakanzi naMwari unofanira kutevera, iwe wotevera tsika isiri iyo. Uye yotogwadza iwe mumwoyo mako so kuitira godo Mwari. Nokuti kana Mwari vachikuparidzira kudai so iwe wotochinja so kuti nevanoparidza vanotaurira vachidero. Iwe uchihwa mweya mucheno uchidzi mweya mucheno uri pamusoro pangu wakandigadza kuti ndiparidze ivhangeri kuvarombo ndisunudze mapofu sezvavakanga vachisunudza bofu iri. Uye ndisunungure vakatapwa, ndisunungure vakasungwa nemweya yakaipa. Isaiah 61 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya3. Vakaikota, Luka akaikota, vapinda musinagoge kuna Luka chapter 4 pavhesi ya18. Mweya mucheno uri pamusoro pangu vakaikota vhesi iyo wakandigadza kuti iwe kuzopupura ivhangeri kuvarombo ndizosunudza mapofu sebofu ravaisunudza ndichibvisa mweya yakaipa zvanga zvaprofitwa suroko. Vamwe venyu mukatoparidzirwa vhangeri so rekuti mugamuchire Mwari iwe woita godo naro. Dai ndandiri ndaritaura kuti vhesi 1 ibude ikupeka na 1 version yekuti vanhu vakutendeuke iwe pachako utendeuke nezvavaverenga hauna kana 1. Mweya wegodo unokubata so wakagara so. Ndati kana bhuku yegodo iri rikasabata vhangeri riri kuparidzwa mukore unoyu Matthew chapter 24 pavhesi ya 34 rudzi uku hakungadariki kusvika zvose zvandakataura zvaitika. Now denga nenyika zvichapfuura asi shoko rangu haringapfuuri. Tai zvenyu godo renyu. Sindimarai mwoyo so. Nokuti kana watosindimara mwoyo wadiwa negodoso. Mwoyo wako mukukuti wangofanana nekunamata matafiri
nezvifananidzo. 1 Samuel chapter 15 kubva pavhesi ya22 kusvika pavhesi ya23. Izvi zviri kuparidzai kuti vanoparidza vhangeri rekuti kuti uende kudenga tiza mweya wegodo. Unopandukira Mwari so negodo so kuti vazviitire chinyi. Iro vhangeri vanoparidza vachiti vanhu vaende kudenga. Ini singagoni sekuriparidza. Imhosva yemunhu here. Wadii kuinda kune iye wakadana. Anotaura kuna vaFilipi chapter 1 pavhesi ya6 kuti iye wakatanga basa mariri. Maari akatanga basa mamurimi. Maurimi anoziva kuripedzisa. Iye ndiye akatidana isu. Kwete umwe munhu. Asi Mwari vari kumusoro kudenga. Vatiri kuparidza kuti iwe usangane navo. Mweya wako ubude mukati megodo. Ruchiva so. Notochiva kana nemukadzi wemunhu so achifamba kuti dai wanga ari wangu. Ndapinda mari mweya ufewe. Wati wakwauri. Ndosaka chigara chikubatirai ndima Jacobo James chapter 2 pavhesi ya10. Kana munhu akadarika murawo umwe chete wava nemhosva kune yose. Haugoni kunobauka worega kuura, hazvigoni izvozvo. Kana watoba zvine mukadzi wemunhu. Kana watoreva nhema wakunogona kunoudza mukadzi wako kuti handiri kune vamwe varume tichitandara uko, iwe wanga uri kumahure. Kana ukasanamata Mwari haucharegeri zvachosewo kana kunoita nhubuku nevana vechikoro. Mweya wegodo. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Verengai maichimutsikai zvenyu. Pavhesi ya28. Hey. Asi kana ndichibudisa mweya yakaipa nomweya waMwari, Noa. ipapo ushe hwaMwari hwasvika kwamuri. Noa. Pavhesi 29. Kana ukaona mweya waMwari uchitouya uchikutaurira kudai so, ziva kuti Mwari vari pauri. Kana uchitopedzigwa kudai usafunga so, isu kwedu kuno DS tinobvira kubata vhesi for vhesi. Ndotozopedzigwa ndatopedzigwa nenhambo nokuti hatipedzi maridzo ndikasaisa Jesu mukati. Uye dzaJesu ndopazototi tsitsi papo. Handei maichimutsika zvenyu. Pavhesi 29. Hey. Munhu ungapinda seiko paimba yosina simba. Noa. Akatora nhumbi dzake. Kana asina kumusunga. Kana asati ambosungwa iye une simba. Very good. Ipapo handei. Ipapo uchaparadza imba yake. Famba. Pavhesi 30. Hey. Asi neni unopesana neni nosingaunganidze neni unoparadza. Very good. Unoparadza. Anogona kungopesana nevhangeri iri negodo rako iri. Kana uchimuudza kuti godo rauri kuita iri rine kuunganidza vanhu vaMwari muimba yaMwari uye vanhu vachienda kudenga, wotoziva kuti uri muparadzi, uri muroyi. Nekuti godo uroyi izvi. Godo uroyi. ShaJesu uroyi. Asi ani nani anopesana neni neasingaunganidzi neni uye anoparadza. Isoparadza vhangeri panapa, iwe unogoda kutoparadzana nevhangeri. Handei maichimutsika zvenyu. Naizvozvo pavhesi ya31. Hey. Naizvozvo ndinoti kwamuri. Noa manje. Iyo nyaya yegodo ndoda kukuudza chinhu wani. Iyo unenge watotuka mweya mutsvene manje. Ende kutuka mweya mutsvene kana watotanga nyaya yako panapa, mhosva yako pano pasi nekudenga haufa wakaregererwa, ucharohwa neshamu uri pano. Ndosaka vamwe wenyu muchipedzisa so maroya so nokuti mweya wegodo unokupa kuti utadze kusevenza so simbe kumujuru. Inda unodzidza pamuonde. Noita usimbe so nenyaya yegodo so. Simbe inotukwa. Enda kumujuru iwe simbe. Cherechedza nzira dzavo. Enda unodzidza pamuonde. Enda kumujuru iwe simbe. Cherechedza nzira dzavo. Ugova wakachenjera. Simbe kumujuru. Uchavata pasi kusvika rinhiko. Uchamuka rinhiko pahope dzako. Kumbovata zvishoma. Kumbotsumwera zvishoma neni. Kumbofungatira mavoko zvishoma nene. Ndizorore. Saizvozvo urombo hwako huchakusvika segororo. Nekushayiwa kwako somunhu wakashonga nhumbi dzokurwa. Zvirevo chapter 5 kubva pavhesi ya6 kusvika pavhesi ya11. Simbe kumujuru. Simbe inotukwa. Godo rinoita kuti munhu aite simbe so. Haachadi munhu kana kutoita zvinhu zvinoshamisa kuti vanhu vayemure nenyaya yegodo. Ndoda wangoita godo hauchisina kana simba rokuita chimwe chinhu. Pesa zvenyu maiti pese. Handei mai. Pavhesi ya31. Hey. Ndizvo ndinoti kwamuri. Noa. Vanhu vachakanganurwa zvivi. Verenga zvoma. Naizvozvo ndinoti kwamuri
vanhu zvishoma chipitsikai mai Verse 31. naizvozvo Naizvozvo ndinoti kwamuri. naizvozvo zvishoma handei Naizvozvo ndinoti kwamuri. Vanhu vachakangamirwa zvivi zvose nekumhura, asi kumhura mweya haukangamwirwi. Very good. Ani nani anotaura handei? Verse 32. Ani nani anotaura shoko rakaipa kumwanakomana womunhu uchakangamirwa, asi unotaura shoko rakaipa kumweya mutsvene haakangamwirwi. Kana chinyi? Kana panguva ino. Nechinyi? Kana kune inouya. Very good. Itai zvenyu shange dzenyu idzodzo, itai godo renyu. Naizvozvo ndinoti kwamuri vanhu vachakangangwa zvivi zvovo zvose nekushona kwose negodo renyu rose rame muchitai. Na kana wange wotozouya manje wakuda kumukira Mwari simba negodo iri watoirasa. Watoirasa so. Mucharegererwa zvenyu zvivi zvenyu zvose nekushona kwose, asi unoshona mweya mutsvene haangaregererwi. Ani nani anotaura shoko rakaipa pamusoro pomwanakomana womunhu acharegererwawo. Taura zvinhu zvamungada kana kwatiri vanhu vaMwari. But kana wozoda kutuka manje kuti havane mweya weshina, wozoona vachano mweya weshina, ndiye anouya achikukumbira futi. Ndoshamisika kana ndotova neumwe mwana wamai vangu wari kumugumba uko South Africa. Iye ndio otoda rubetsera asi waiti ane mweya weshina. Zvino mari yacho unogoiditi nemweya weshina. Mweya wegodo unokubata so. Waumupa chaichiti vane mweya weshina. Iye ndiye anenge achida manje kuti musavateerera hava vaparidzi vhangeri. Mwana wamai vangu chaichai. Mweya wegodo. Mari yazovapo kuti amaane mari manje ndoda mari. Imari yatiri kuwadzana naye here kana kuti Mwari panapa. Kuti zvinhu zviviri, mari kana kuti Mwari. Ende vamwe kana mada mari so motoshanduka nokuti mari ndio inoita kuti munhu aite godo rakawanda stereke. Matopedza zvenyu maintai zvenyu mutoverenga. Nemakei vanga vadaro iwe mama ani nani anotaura shoko rakaipa pamusoro pomwanakomana womunhu acharegererwa, asi anotaura shoko rakaipa pamusoro pomweya mutsvene haangaregererwi kana panguva ino kana panguva inotevera. Saka ucharohwa neshamu pano panyika nekudenga yakumirira negodo rako iroro. Musoro weshoko Jesu anobudisa mweya wakaipa ndokudadirirwa navaFarisi. Pavhesi 33 ndo yatoda ndima iyoyo. Pavhesi 33 itai muti wakanaka. Ande itai muti wakanaka. Kuti itai mugodo musava negodo. Itai muti wakanaka. Be righteous. Ive vanhu vakarurama pana Mwari. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ande mai. Nezvibereko zvavo zvakanakawo. Itai muti wakanaka nezvibereko zvavo zvakanakawo. Kana itai muti wakaipa. Very good. Nezvibereko zvavo zvakaipawo. Kana watova negodo chinobva watotanga kutoroya. Tikuona wakapfeka bhikiza. Uchirova magagada so. Uchitoti tauya nhasi kuya kuzokuroya. Itouya feya. Ende kana watongosha, ndine vamwe mudhara wangu vakauya usiku vakanishanyira kumushoko. Ndada mwana Mwari so vakauya vakabata mukadzi wangu gumbo. Akavata. Mweya wegodo. Kuti anozvita ane simba, ndoda kuona kuti simba rinogona kuuya pandiri here. Ndikati kana mangoya pano next time ndinokuurayai mudhara nemweya mutsvene. Mweya mutsvene uya uchikupazai. Munoperera ipapo baba. Musadzoka panapa. Votoda kuvuka kuuya achiroya so ari mudhara. Bata gumbo kudai usiku. Nokuti vavuki vakagara vari kozo. Ndosaka paridzai pamusoro pe murume anonzi Sauro. Achindobvunza n'anga muvuki kuti ndichararama here. Ndibetserewo kuti vaFiristia vanofanira kugwanawo vachandibudisira here mukati mekubatwa. Nyaya yaJosefa tichaibata mangwana mai. Hallelujah. Amen. Apa tatingoerawo pokutanga mweya wegodo. Jesu anomudzwa. Mweya wegodo. Munotomudza Mwari so? Ndoyanhasi. Jesu anomudzwa. YaJosefa tichabada kuibata mangwana. Kuti kabata dzakawanda mudzishayiwa. Saka tichaita satevera. YaJosefa ndoichabata mangwana. Mokwera mangwana yaSauro. Ungwani uko yaMozisi. Then yatozobata yechinayo.
ndo yaMwari yokuitira godo mwariso. Nhasi Jesu anomudzwa nemweya wegodo, so waunobata sokumudza shoko raMwari nekumudza Mwari. Itai zvenyu kuti Mwari vakakumirirai, vana musoro pangu vachakukhwatsai negodo iroro, negodo renyu iroro vachakukhwatsai. Uchiwa uchinzi godo renyu iroro anomudza mweya mutsvene zviro kwazvo. Matthew 12 pavhesi ya32. Ani nani anotaura shoko rakaipa pamusoro pomwanakomana womunhu acharegererwa, asi anotaura shoko rakaipa pamusoro pomweya mutsvene haaregererwi, kana panguva ino kana panguva inotevera. Yekudenga, itai muti wakanaka, nemi mozoitawo michero inogona kubereka zvibereko zvakanaka, kana kuti mongoita henyu miti yakaipa mondotaka kutoroya so tichikuonai masikati. Chiwa manje pavhesi ya 4:34 ndiyo kanaka kota hiyo. Imi vana venyoka, fambai mai. Pavhesi ya 34. Hey. Imi zvibereko zvenyoka. Doa. Mungagona sei kutaura zvinhu zvakanaka nemhaka yei zvamuri vakaipa? Mungagona sei imi kuti mwagona kurumbidza shoko rakanaka ratinoparidza kudai so muchimukira Mwari simba kuitira godo Mwari, kuseka Mwari so vana venyoka. Pana ukaona une godo nemunhu waMwari woziva kuti uri mwana wenyoka, mwana wenyoka. Unomukira Mwari simba so kuitira godo Mwari, uchiwa Mwari vachibheja kuti imi vana venyoka mungagona seiko kutaura zvinhu zvakanaka zvamuri vakaipa? Kana mweya wakubata so wokuramba vhangeri raMwari so ichaiparidza yemara padenga ndapedza mweya wegodo. Jesu anodadirwa nevanhu vake so makasikwa so naMwari motomudadira kuti haana basa. Imi vana venyoka, you brutal vipers, mungagona seiko kutaura zvinhu zvakanaka zvamuri vakaipa? Nemhaka yei mai? Nekuti muromo unotaura zvizere pamwoyo. Ndo zvinoitika maJesu, nokuti godo kana rabata rinobata mwoyo, kumwoyo uku ndokwarobata uku. Chipesa zvenyu mama pavhesi ya 35. Pavhesi ya 35. Hey. Munhu wakanaka unobudisa zvinhu zvakanaka papfuma yake. Doa. Handi, nemunhu wakaipa unobudisa zvinhu zvakaipa papfuma yakewo. Ndoti kwamuri shoko ripi nerimwe, handi mama, ndopandodai papapo negodo rako irori, kana uchiona uchitotuka shoko ripi neripi raunotaura pamusoro pesimba raMwari, shoko raMwari, negodo rako rekusatenda, kusada kuteerera nekusada kunzwa shoko raMwari, nekutendemuka muzvivi zvako, shoko ripi neripi raunotaura, uye nekusada kudzogwa negodo rako, uye nekusada kuteerera negodo rako, shoko ripi neripi raunoreva muhana yako, wangochiwa Mwari vachidzi Mwari vakaziva. Pavhesi ya 25 Matthew 12. Zvino Jesu achiziva kufunga kwavo, ndo kufunga kwavo vari kuita izvozvi Mwari vachitoona zvako vachiziva zvauri kuita kudai so. Hino neshoko ripi regodo chiwa manje mai, famba ipapo. Ndinoti kwamuri handei pavhesi ya 36 kusvika pavhesi ya 37 ndo anoda shoko iroro, ndo kandakaibata ndima iyoyo handei mai. Nemhaka yei mai? Nokuti ndinoti kwamuri, shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarebwa navanhu, very good, vachizvidavirira pamusoro paro, vachazvidavirira. Ndinoti kwamuri shoko ripi neripi rakarebwa navanhu vachazvidavirira. They are going to answer. Read it again. Pavhesi 36. Ndinoti kwamuri shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarebwa navanhu. Iro shoko raunotaura negodo rako iroriro, imi vanhu imi, chii chichaitika pariri pashoko raunotaura negodo rako? Handei mai, vachazvidavirira pamusoro paro. Uchataura woga iwe godo rako rawakaita iroro. Unotonyarira so wakati zii kunge hauzivi kuti varanda vaMwari variko, vhangeri hariko, nebhaibheri unotoribata pangu wapinda muchechi kana utoparidza. Jesu vachiziva. Zvino Jesu achiziva kufunga kwavo akati kwavari, ushe hupi nohupi haugoni kuzvipesanisa. Aitoziva kwete kuti akawa semaziviro atotoita mweya yenyu vazhinji. Iwo chiwa murume anonzi Solomoni achiti, musandiseka kusviba kwandakaita kudai zuva rakandipisa. Vanakomana vamai vangu, vana vamadzibaba vangu inini, my own father's children,
vana vababa vangu ini vakandiseka vakandiita murindi weminda yavo yemuzambiringa. Wangu munda aindikarika kuchengeta wakadliwa neshiri. Can you say amen? Amen. Unotoregera so mweya wako uchimutengesa ugodoko. Ina ndingamboraramira nichiona vamwe vanhu vachiprosper kudai. Uye munhu waMwari aniporodi uchitosunda simba pamunhu waMwari so. Zvino neshoko iroro wakareva tichitoziva zvaunofunga. Kwete zvawareva. Nekuti unoti handakumbodereni. Nekuti vamwe munoti handakumbozvireva ini. Isitaziva zvaunoreva nekuti mweya mutsvene uri matiri. Matthew chapter 12 verse 25. Zvino Jesu achiziva kufunga kwavo. Ndo paunohwa achitiye ndinoti kwamuri shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarehwa navanhu vachazvidavirira pamusoro paro. Nechinyi mama? Papi ipapo? Nezuva rokutongwa. Pakutongwa. Indako negodo rako. Gara negodo rako. Rarama mugodo rako. Uye ramba uchiita godo rako. Asi zuva rekutonga rinouya. Handemai? Verse 7. Nekuti chinyi? Nokuti namashoko ako ucharuramiswa. Uyevo. Uye namashoko ako uchagurwa. Ndo paunopuwa mhosva ipapo. Kugurwa ndo kupuwa mhosva. Nokuti nemashoko ako ucharuramiswa. Uye nemashoko ako uchapiwa mhosva. Zvakazarwa chapter 20 verse 15. Vari Jesu vakanga vachitaura kuna Matthew chapter 12 kubva paverse 22 kusvika paverse 37. Now John the Revelator otaura manje pamusoro pekutongwa. Muchida zvokutamba zvenyu kudai. Mweya wegodo wakubatai kudai. Munobatwa negodo kutofunga sokuti Mwari havazivi. Uye varanda vaMwari havazivi. Iwo ndiwo usingaziviwe. Mweya wakaipa wakakandwa pano pasi akatsamwa kwazvo. Kuuya kuzopfeka vana vevanhu ndaikotai kuna zvakazarwa chapter 12 kubva pavhesi 7 kusvika pavhesi 12. Farai munogara koimi kudenga. Mune nhamo imi nyika negungwa. Nekuti mweya wakaipa wakakandwa pano pasi. Iye mupomeri wakapomera vana vevanhu masikati neusiku. Akavapa mhosva. Iye munyengeri Diablos, Satan, akakandwa pano pasi. Akanyengera vanhu vose asi wakakundwa kumusuroku neropa regwayana nekupupura kwevhangeri. Asi wakakandwa pano pasi akatsamwa kwazvo. Pavhesi 12 nekuti anoziva kuti nguva yake ipfupi. Asingazivi ndiwe. Dai Jehovha vangoropafadza kutora kwamashoko avo. Ndipendinamata navo. Ndoda kunamata nemi ndikupire Mwari kwazvo. Mwari vakuitei vatsvene. Vakuragarei uye muve munomira muzokwadi. Muve munobva mukati mweya wegodo. Ndichanamata nemi ndichikumbira simba remweya mutsvene kuti riuye ripete uye riuye rikuvandudzei. Mwari wamene iye Jehovha samasimba agare nemi kubva zvino nekusingaperi. Mwari ndinokutendai panguva ino Ishe Kristu. Maite enyu Mwari ndinokutendai. Baba maite enyu nenyasha dzenyu Ishe Kristu. Baba tanzwa kutaura kwenyu. Tanzwa mashoko enyu Baba matidzidzisa pamusoro Baba pemweya wegodo. Baba tibetserei Baba. Tanzwa mashoko amapupura Baba kubva kutsamba dzaverengwa Ishe Kristu patiri. Jesu achidadiwa Ishe Kristu navafarisi nevasadhusi. Tanzwa mashoko Baba anoendesa kudenga. Mwari tibatsirei. Bvisai mweya wakaipa mukati matiri. Mwari maita henyu tinokutendai. Baba bvisai mweya Baba wokuti Baba tinogona kumukira simba kune vamaropafadza. Baba zvikuru sisa kumweya wenyu. Baba tinokutendai. Baba tinonzwa mashoko enyu kubva kuna zvakazarwa chapter 20 kubva pavhesi 11. Kutongwa kwokupedzisira. Kuti zvino ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena naiye akanga agere pamusoro pacho. Kududzigwa imi Mwari muri kumusoro kudenga. Baba tichakuonai vakaita zvakanaka nevakaita zvakaipa. Naiye akanga agere pamusoro pacho. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Matthew chapter 24 kubva pavhesi 24. Zviro kwazvo senyenyedzi
nemheni inorava kubva kumabvazuva ichiita kumavirira ndozvichaita kuuya kwemwanakomana womunhu. Pavhesi ya34 rudzi uku hakungadariki kusvika zvose zvandakataura zvaitika, nekuti shoko raMwari haringapfuuri, asi denga nenyika zvichapfuura. Ndo zvamareva Baba kuna zvakazarurwa. Chapter 20 kubva pavhesi ya11 kuti zvino ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena naiye akanga akagara pamusoro pacho. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Ipapo ndikaona vakafa, vaduku nevakuru, vamire pamberi pechigaro cheushe. Bhuku dzikazarurwa, neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvavakanga vakabata, zvakanga zvakanyorwa mukati mebhuku. Gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri, nerufu neHadhesi zvikabudisa vakafa vakanga vari mukati mazviri. Mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvikakandikwa mukati medziva remoto. Uku ndiko rufu rwechipiri, ndo dziva remoto. Zvino kana munhu akanga awashayikwa asina kuonekwa mukati, akanyorwa mubhuku iri yeupenyu, akandikwa mukati medziva remoto. Baba, bvisai mweya wegodo. Tibetserei Baba, tanzwa mashoko enyu kana pamaidadirwa nevaFarisi. Imi mukataura kuna Matthew chapter 12 kubva pavhesi ya25 kuti Mwari muchiziva henyu zvavakanga vachitaura, mukati zviro kwazvo hakuna ushe hungahuzvipesanisa kana ushe hwakamira. Baba, mukapupura mashoko makuru kutinzwe isu kuti zviro kwazvo ndinotaura kwamuri kuti ani nani anosona mweya mutsvene uyo haangaregeregwi kubva paupenyu huno kana upenyu hunouya. Baba, tibetserei. Tikanzwa mashoko enyu muchiti imi itai muti wakanaka. Matthew chapter 12 pavhesi ya33. Itai muti wakanaka uye muti unobereka zvibereko zvakanaka. Kana makonewa, chiitai henyu muti wakaipa unobereka michero yakaipa. Zviro kwazvo Baba, tibetserei. Bvisai mweya wegodo matiri. Tibetserei Baba, mutiruramise munyasha dzenyu. Tanzwa mashoko enyu Baba, mukati munhu kana achinge asina kufamba nemi, kana anenge asina kururama mamuri, Baba acharashiwa. Zviro kwazvo mukataura kuna Matthew chapter 12 pavhesi ya36 kuti ndinoti kwamuri, shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarehwa nevanhu vachazvidavirira pamusoro paro nezuva rokutongwa. Nekuti nemashoko ako ucharuramiswa uye nemashoko ako uchatongwa. Baba, tibetserei. Tanzwa mashoko enyu makuru, tanzwa kupupura kwenyu. Jehovha Samasimba, ndinokutendai. Tikanzwa nhoroondo yataurwa yemurume anonzi iye Mozisi, vapanduka iye Miriamu naAroni. Tikanzwa musoro weshoko kuna Numbers chapter 12 pandima ya1. Miriamu anorohwa namaperembudzi nekuti iye naAroni vanga vamukira Mozisi. Baba, tibetserei. Tisaita shanje kana godo pabasa renyu. Tikanzwa pavhesi ya1 kuti zvino Miriamu naAroni vakapopotera Mozisi nokuda kwomukadzi aiva muKushi akanga awana, nekuti akanga awana mukadzi muKushi. Vakati, ko Jehovha akataura naMozisi iye oga here? Ko haana kutaura nesuwo here? Baba, tibetserei. Patinonzwa shoko raMwari richiparidziwa, Baba, tirangarirei. Mweya mutsvene, mirai nesu. Bvisai mweya wegodo, bvisai mweya wesvina, bvisai mweya werushiva, bvisai mweya wekutambudza, bvisai mweya Baba wokusungwa tichishayiwa kupembera nevanenge varopafadzwa nemi. Mwari maita, Mwari Samasimba, rangarirai rudzi kwenyu. Mwari maita henyu, Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, Mwari maita. Ndinovonga nekuti muri Mwari makandida, muri Mwari makandirangarira, mukandizodza. Mwari wangu, mbiri ngaidzokere kumusoro kudenga. Baba, garai nesu. Tikanzwa mashoko masinu atanzwa kubva kuna Zvirevo chapter 5 kubva pavhesi ya13. Ndakaregereko kuteerera izwi ravaindidzidzisi. Baba, bvisai mweya wegodo,
shuwa baba tibesere mwewe godo ngauve matiri mwewe godo wapusa masangano mwewe godo wapusa misha mwari tibesere vana vacha kwanisi kusungunuka kana kuparidza vhangeri mwari rangarirai vana venyu baba tanzwa mashoko enyu zvirevo chapter 5 pavhesi ya 13 ndakaregereiko kutevera izwi ravadzidzisi vangu nokusarerekera nzeve yangu kuna vaindirayira baba matirangarira maite henyu mwari tibetserei mutifudze mweya mutsvene mufambe nesu kubva zvino nekusingaperi ndava kuda kunamata nevava ndakupa upenyu hwava kuna Kristu sajesu ave muponesi wenyu isai mavoko enyu pahana dzenyu mudzokorere kumashure kwangu ruoko rwenyu rwerudyi ngaguinde pahana dzenyu ndinamate nemi iti Jehovha makanaka maite henyu mwari tanzwa mashoko enyu kuna Matthew chapter 12 verse 25 kuti mwari maiziva henyu mwari muchiziva uye mwari muchiziva mwari tibetserei tanzwa shoko renyu ndanzwa mashoko enyu aparidziwa mweya wegodo ngaubve mandiri mweya weruchiva ngaubve patiri mwari tirangarirei tipembere baba nevaita zvakanaka vamaropafadza baba tibetserei vana vamwari havachagoni kupupurana nyenyaya yekumukira masimba nemweya wegodo mwari maita nyasha dzekudenga kuwadzana nemweya mutsvene ngakuve nesu baba munotaura mushoko renyu kuti aropafadzwa adzikinurwa namwari uyo wavachisikwa chitsva vakorinde vekutanga chapter 5 pavhesi ya 17 zviro kwazvo munoti zvakare zvapfuura kana mwari wagamuchira Jesu Kristu wavachisikwa chitsva baba tinokuvongai tibetserei baba tisudusei baba kune wakaipa fambai nesu tinunurei baba tanzwa mashoko enyu nhasi ndagamuchira imi semuponesi wangu kubva zvino ndichafamba nemi bhuku yangu yesanangura ichitiyo mumire muchigogodza pamusuo kana ani nani anonzwa izwi rangu akazarura goni ndichapinda maari ndigorayira naye iye agodya neni ini naye anokunda ndichamupa mubayiro sezvo ii ndakakunda ndakagara pachigaro cheushe kurudyi rwababa naye anokunda achagara neni ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke mweya wamwari mukereke dai mwari vandovakuropafadzai yakuitai vatsvene kwazvo kubva zvino nekusingaperi nyasha dzajesu Kristu rudo rwamwari baba nekuwadzana kwamweya mutsvene ngazvive nemi kubva zvino nekusingaperi amen and amen. I thank you. God bless.